Kisha. Hey. Ambona mashura ndana nasi shamari. Nditauriri. Iwe, autauri zvizwa. Uchazviona mama kaketeka kandaratizwa. Kadisawira. Kana sekuru kuprazi vari nani? Aziketeka neni. Mabhoto sekuru kuprazi. Chavaona zvako. Kudza. Kakamira sei? Nandi ndizvokupuwa stress nichigara mumari dzangu. Ndizvokupuwa stress. Shamwari. Zvakaoma. Kana mukomana kunyenga musi yapusha chingoro ari nani ta. Uzantauriri. Handita makeup yangu ndienda zvangu nani zvokunetsa iri. Ai kampetu kumaona. Chavaona. Hani ndazopintroduce kuna kete kawanywana. Zvemubai. Amen. Handibele zvangu ndiende zvangu tsvaga mari. Shamwari. Hanzi angazi, mandivela akati angazi. Saura wangovuti uyu. Nguva ivi yanga kutoziva zvakaita caretaker. Ameni ngatimire timboona mashure acho iwaya anzi ariko aya. Sawira avasora. MTO WASP was being na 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 na. I fall in love with you, girl, 'cause ndiwe wadaida ndakakupa moyo wangu baby, so please usape waubreaka, ndiwe smile keeper yangu, ndakulimbisa ndidi kukutambisa, and you know Caretaker makadini. Tinofara makadini. Caretaker sorry. Ndiye musikana ndachitaura yanga asipo paya paya. Andogara naye apo. Anonzi Kisha. Tafara nekuziva isisi. Kisha. Yo Kisha. Anopenga ndo zvatori zvenyaya, never mind. Ndo zvari. Zviraizi. Maita basi. Yo Kisha. Never mind. Kunondigomirei. Siyana zvauri kuita zvimufanira kumusha ari kuuya iwe chiko. Thanks, serious, yeah? It was something else. Sana basa kuya? ndakakupa moyo wangu baby, so please usape waubreaka, ndiwe smile keeper yangu, ndakulimbisa ndidi kukutambisa, and you know kuti ndiuri pamoyo wandipenda kurasisa. Uripo hana inofara inogadzikana, ndakuda musikana nguva yachakwana, ndichakutora ini ndokurora uchava murora. My day. Wakutorasika nguva yose. Andikishaya kuti ndipatse. Asi ndakakudza wanga. Ndakanganisa dzimba dzacho dzinedzikanyanya kubatana. Kubatana kwedzimba kwei. Ndafamba gosha. Apa yakachinoita murudu. Hapana. Ungakangana panda kudzoti usvika pakane mangoro panze. Usvika unokepapa panopanda kuchikora. Handala ndichinozvisa mumusoro. Gogogoi. Gogogoi. Chenesa unoka kusukumusha kakuno.
Kuti ukapinda pagedhi apo wovhara uchienda kuopenda kuti ukasvika niti gogogoi pagedhi aiwa kunoga kufumusha shamwari. Oh my God! Hey! What? Mom, you know what I'm going Yes, this is here. Hi, Marade. Oh, this is a boots. Maybe. Again, you don't want to go. I want to be able to put the boots on. Andikuona pane Mateus pasi ane kumusho tukumusho nekune zvimadhaka pasi apane Mateus anenge achitonhora iwe wopinda kuti netsoka Sorry sis. majaira zvekumusha manje unoka kusikumusha chatinyadzisa Sorry sis. Bravo. Hi. Hi, how are you? I'm good and you? Okay. Yeah, tell me more about you. How about me? Yo. Why are you asking? Just wanna know you better, you know? Semuna angosvika panapa timbozivano kuzvitishambuketika anything until. Is there any problem to see someone who's sitting outside here? No, but you are panzvimbo penanga. That's why ndakubvunza kuti ungondudza more about you. Kokana izvezvi pakatongobudawo Okay, vanhu. fine. Call me Jack, and I'm from Mangwende's village. Mangwende's village. Where is Mangwende's village? It's in Chifu. It's a small rural area. Okay. Yeah. Saka iwo pana kunozoita nezviro. I'm sure. Ndiri caretaker. Panapa ndindoona nezvepanapa kuti pakamira sei chinzoko. Nothing much. Yeah. Okay, nice to meet you. Oh, By the way, thank you can call me Patience or Keisha, but you can call me Keisha. Okay. Baba, what did you Alright. Yo. Call me, Jeba. You always want to say you. Nothing. I know when it's a kind but I'm worried about you. What is about me? Yeah. What did I say? Not all right, you know, oh, come on. Munarunyepo. Sha. Akuti ari kunyepa ndiani yo. Mina ndikuudze. Apa uya kanzindiketeka wera nditi. Apa kukudzwa danza I just came to see a friend. A friend achinzi caretaker. Inyaka. Use your common sense. Maskana. Anyway, it's fine. Wow, Peter say. Bye. Okay. Yes. Manandi. Usakwadama. Chi. What's wrong with you? Tora chair ugare pasi. Mati. Tora chair. Mbaba ugare pasi. Hey. Tsika dzako dzakanyanya zandi. Auchiona usagwadama pasi. Pane tsvina and so forth handiti. Usa anyway, uri right? You're right, Magadini. Right, nurisi penyo. But right, I'm knowing. Ndiri boy. Ko wadzadwa wangu ameni chi. Ndogara umusha. Ugara umusha. Tese togara umusha. Ine ndobva kumusha muzi. Wo munobva ku. Ndobva chief.
nonzi kwanyazvidzi kwamangwende village ndokumusha kwedini ndafara nekukuziva nesu tafara nekukuzivai and ndotofarawo ndikasangana munhu kumusha bcause azondifadza stereki ndokwandakakuaa. Hey, are you out of your mind? Wafara nekuziva chii baba chandoziva? Sorry chichacho. Asi sorry ndoshoko rechirungu rakadzidza rega kumusha. aiwa Saka pana pari kuiti wapedza wasuka. aida kuti unosuka Saka chienda nosuka. Ini baba ini. Sene nekutaura nyaya nevana matunza. Saka ndouketeka wachiva muri kuita muchiita teki vana. asi pane chakaipa pakutaura nemunhu. Hapana. But inini chete kuti ni munhu mukuru panapa. Yeah, of course ndozviziva but haisiyo passport yekuti ndingatadza kutaura nemunhu andinenge ndichigara padhuze naye. Havana. Atadzei mwana. Ndimotaura nyaya dzene mwana wacho. Okay, anyway. I have no words. Thanks so much. And ndichataura naye futi. Next time kana muda kutaura nyaya mesha dzene. Ndiseka, I'm serious. Okay. Can I ask you something? Oh yes. Okay. Why you dress like this? Asa muzive mucheno. Avana kumusha munonetsa. Ndo mucheno ka. Okay. Fashion. You know what? And then I advise you kuti upfeke zvinhu zviri decent. Sorry kana ndataura zvisingaiti but ndozvamafungira ndinoita. Thank you so much. Take your advices to yourself. I know how to take care of myself. Okay. I'm sorry. Next time, try to mind your own business. Mayaka. Is she crazy? Huh? Jordan. Okay. I don't know what to do. Yes. Udzoka ewe wosara pamwe zvakanaka. Ndanzwa nyaya dzako naye vatinoti caretaker pana. Tunzwanana? Unozotsvaga varume vakazoita basi. alright kambe bo Iripo. Yes. maswera sei Correct. seko Uri sepecho. penyu wangu uri bori sei wenyu Awuri nani ukuti akaroda kutaura ubvoita ngori ukagama chiko. hanzi ndisataure nemi nana sisi Hadzuloita sewakataura neni asi andodya vanhu. aiwa vatongodi kuti nditaure nemi handizive kuti sei Alright. But uri right up. ya ndiri right Nemasisters hausi patocharing because it seems like vanonyanya kukusona stereki. ya vanenge vachida kuti nditedzere zvavanenge vachida Zvavanenge vachida. Kuti chii pautedzere zvavanenge vachida zvii?
kuti ndivateerere kana vachibuda tikaenda voda kuti nditedzere zvavanenge vachiita. Vanenge vachiita sei? Vanenge vachitiendesa kumapati kune kuchinwa doro. Chii chakaipa pakuti uende panomwa doro nekuita focha? Handina kuzvijaira zvekuenda nevanhu vakawanda vanenge vakachena nini ndinenge ndisina kuchena plus nochinwa doro kuputwa fodya handizvigoni kujaira kutonwa mahiro edu musha takagara zvedu tisingaiti izvozvozvo. Okay. Sorry. Okay, it's fine. But ingogara uri safe handiti? Muno muharare munoitika zvinhu zvakasiyana-siyana. Ina ndinozivawo zvekuno kuharare. But ndakangoudzwa uchibva kumusha namama wakandiudza kuti uri kuenda kuharare mwanangu. Dzidza kuva munhu ari honest. Handiti ka? Simply the same newe. Dzidza kuva munhu ari honest. Anoita zvinhu zvake zvisina chitsotsi mukati, zvisina kutadzira vamwe, zvisina chiverenga bhaibheri rako, uchinamata, usatedzere zvinenge zvichiitwa nevamwe. Handika? Ndichazvitedzera. Good. Maswera siyana sisi. Mai Maria, makagara napreacher. Iwe haukunzwisisi. Preacher vari kupreachera mwana. Zvawakaenda kuno? Hamunombobatwa? Handina. Saka muri kuitai baba? Tatikangozorora kuti Kuzorora chii? Wapedza basa? Wapedze? Kwasara kushainisa. Kushainisa ubva wakoshesa kuti utaure navo kuzorora. Ndozvawakaenda kuno? Achatinetsa uyu. Iwoka. Iwe. Nai, sorry. Imi murise nyararai zvenyu. Nyararai. Kubvunza chamunobvunzeni. Mwatadza kana kushaina, muda kuzorora muri tumi, zorora kutasekwa. But why you mudaro mwana? Hamusosangana nemvura. Ndati muda kuzorora kupasi tapedza basa. Madi kumirira apedza kushaina kuzorora. Iwe, ndozvakadzidziswa musha. Mind your own also. Mind your own business. Hamuso zvamakawira panapa. Caretaker yekubata-bata vana ipapa hatizive zvamasara muchimuita. Ndakakuudza kuti mind your own business panapa. That's my surprise. I think she's the one I'm looking for. And I'm sure this is my destiny. What else? Oh, God. Okay. I'm sure I'm almost there. Just for some seconds, some minutes. Oh, Jake. I'll take her. She's the one. Nandurikuona nyaya dzako. Nyaya dzangu dzipi futi. Shatariswaone izvozvizvi kamusana kaanenge achingotaura nacaretaker wako hatichazive zvavanenge vachitaura manje. Aiwa wakasikana. Iwe unofanira kuziva kuti mwana uyu akabva kumusha handiti. Pamwe ivo caretaker ndova kutoapucha mwana. Ina hangatadzizvi kuita madhira angu nemwana akabva kumusha. Izvozvizvi kana kuti boyfriend yangu iuye panapa ndakutotya. Noda kuka mwana kakuke kumusha kwakati grandmabrather. Unononge zvinonakidza kuti ndini ndikuramba ndichingoshandira kaninaka kwaka nebasa rangu ronchingenda chinoshandira kaninaka kwapa kaguta nekangotaura nyaya nacaretaker. Ama hatindotiwo vana vakabva kumushaka vakwanisa kuziva harare. Manje ukanowo kudaro pasina kana time yaamboti aita kunoka zvibudi. Unozva tichi? Chii? Kana nda kutuwirirane. Noda kutuwirirane. Ndingakamira kako kaende kumusha. Vasikana. Kuti kangogara naye pasi tese, iwo ndiwe munhu mukuru handiti. Wotaura naye mwana ukunzi akatozonzwisisei. Ina nhako yako harari nemunhu. Hana time yekudzidzisa mwana Aiwa, pachandininye shamwari yako here. Iwo munin'ina wako hazi shamwari yangu ka. Ikabva panongonzwisisawo. Aiwa. Ndiri kukupa dhera nhasi, madhera nhasi. Mangwana anenge aenda.
akasaenda mubuda mese nemunoko because nditakatsvaga imba vona ndatsvaga imba yako mwana zvekuti hanzwi ipinza nyakadzobhora kisha ndamodzoka ndika ndokutarisa unoziva ndafunge wafunga chiimwa kuti kuita sei nhasi ainga nhasi anditombona kana planja ndikenzovine inisha pane zvandafunga basa chedu izvirachi aininisha chaakundibhohwa saka wangofungoita seiyo unozwa tichi watotanga new plan really good plan I was thinking kuti kamukomana kaikataiseka kakavasa akakaketeka keda kaita sei kuti ndakazoona kuti good movie ndakazozviona kundiseka aiwa kasandisekeza sha muri moyo yaka ndikamutora inini ndikamugezesa kumutsvagira cloba bobo kupinda naye mutauni kumuratidza bvutex rinobvuma skin waiketa mafombag zvokutaura sha that guy zvokutaura zvibudi hazvibudi unozoti chika ndiyapazvitaura apanaitogara kuti chi mufana akareva pasa ndi inda kusara chi ndotorawo munhu imba munhu mukuru mosiro isusu vasikana vachiri kutemwa dzinobvaruka kuchii ndopulani akaitofunga kuti una kunyarara pesu imbonyarara iwe uri mwana mudiki iwewe chimbomira ndikudzi iwe usade kundijairira ndini ndakakutora pazvese zvipi shamwari zvakambonyorwa mwana mudiki mira unzu ndati pane pakanyorwa mwana mudiki hapana kunyorwa kuti mwana mudiki asi mira ndikudzi iwekutora kumusha wanga uchamuziva here murume atikana basa izvo saka zvine basa ndezvipi fekti yekuti ukanitora kumusha ukandinza pano ehe chimbira ndichikudza manje chatambika nhasi richidoka ukasabudisa munin'ina wako akaenda kumusha iwewe nemunhu unogotobuda mesi ndikatosara pano unosara pano ndokatsvaga imba zvine basa rindokatsvaga imba tira kuzviona zvine basa rindokatsvaga imba zvine basa tira kuzviona iwe kukura kwakunotoba kwenu kwete kwatiri kumba kwenu kwete kwatiri usatambire matuikwane kutora ndakutozviona izvozvo kamwana karototijairirira ndikakaya nebhedhi akazara mapete mumbamemanozarandove mapete kasazodzokera kumusha wakatozokuenda kumba kumusha kumba nomwa mahewa waitauraya anojara zvemahewa ndijairira fani ndaziva nekunwirira harare mazva ndisi ndidzokera kumusha akakwidza pano jani pana akashandisa mari ekukwidza kumusha jani akakwidza pano jani kudzisira kuoka ese muri tu ndingatokuroa kubvunza chaunobvunzeyo kuzodifenda mukadzi wavo ndiyo wakonzeresa zvese pena pamba unazokumbira kubvunza chaunobvunza pano kubvunzei unomuziva uyo kana niko akabva nokuziva chakanotauya pano uchiziva usatokeoezina pakuyanisa chii ndiwe tirabhokoza pano pamba ndiwe une zvese pano patogara ndiwe nguva yeshe yatinokupa uya tozoenda kumusha kana uriwo ukatomufurira zvekuti ataure pana patipinde tisakaminza pano kana vamune mishi dzenyu zvavhara akutomera nyanga zvavhara iwe anzani sorry handisi kuinterfere business range but inini I'm here to help you anditika kuyopechi uyu kuyopechi sister saka ndine basa samubati mabatiro wari kuita anditika kuna sisi please ndapota zvangu anditika ndimune mukuru mufananga muchiyananisa vana vavo arisauuzvakapakana wano waunozimukuru anzi nhasi ndamunhu mukuru asaimboramba uri murefu ndikatimbonzwa zvadaota fine please ndapota anditika ndoda kuti mugare mukunyarara nemwana wako nyarurwe mwana uyu nhasi atoenda kumusha asi moda kugara naye pasina kana chii kana chii garai naye pamwe ndiri makamunzwa kuti nda kumuroora yeidhongi uyu chigarai naye mumba medu umu tobhadhira rendi tiri tu sorry tora bhegi rako dzorera mberi endanaketeka wako
ndini uri kutaura. Hazvina basa ndokaudza pano pamba mwana uyu. Ndokaudza pano. Okay, fine. You don't know. Aiwa ndozvinzwa kanogara naye. Una kutongwara naye. Aiwa unogara naye. Ndanzwa zvese zvamataura handiti. And I'm sure this is your bag, right? Okay, it's fine. Regai ndikudze chinhu one. She's here to stay. What? Yeah. What? You heard what I'm saying? Guys, muri kuona tichika. Uyu haasi kudzokera. Handiti. Haadzokeri. Kokini? Ko? Koma wayarini kwa matazo ritaura kudaro. Ngita inoizewa ni marosha. Wangu kuzvise. Ko. Ngita sei? Apa. Kwa marosha mukita noise na landlord wenyu sei. Landlord? Nani? Wenyu. Pakuita sei? Uwekona no respect kwao. Nani? Zviko zvamukuita. Abva nebioko. Anopenga sezvarutaura. Vasivafanira vanorohwa nengoma murodhi. Kwemi munozonzi landlord pakuita sei kwemi? Guys, let's sit down. Ndautogara pasi chaiko izvi. Landlord. Hazviko izvi. Landlord. Sorry to disappoint you guys. All of you. So the main issue is ini ndakabva kuchifu. Ndine maparents ese aripo vapenyu. So ndakauya kuno kuHarare kuti ndizotsvaga musikana wokuroora. Saka pandakasvika, unfortunately, pane zvakaitika zvakati siyana nezvinobohwa. Ndakauya kuno kuzotsvaga mukadzi wokuroora. Unfortunately, vanhu vandakaona vachigara panapa ndakakuona muri 2. But ndandakatarisa behavior muri vanhu vari violent. Zvekuti pamwe pacho ndaitotya kuti ndigare pasi nemi nditaura zvakawanda. So ndine munhu 1 pandakaona pakati penyu kuti angava nekodzero yekuva mukadzi wangu, saking okomangwende. So both of you guys, sorry to disappoint you. Avatwa. No, Bosi vacho. both of you guys. Inini nauyu. Sorry izveni zvachakakutadzira zvese. Landlord. Nemabatiro atakakuita Simukai mugare pasi. Please, simukai mugare apa. No need for that. Simukai mugare pasi. ndakambokudzawo futi. Tichi. Waiziva ndilandlord. Sade kuita dzvenewe. Asi ndakambokudza kuti Okay, fine. Guys, sorry, but I think I choose one from you guys. Iwe kuti wadii mwana mudiki akadaiwasikana vadiki. Nyara zvimwe zvinonyara. unogona kushanda mumabrazeri Okay, guys. Sorry. Come on. I choose this lady to be my wife. boss hazviti. Landlord. Munoziva here kuti inini ndidaiwatarisaoni. Ina ndakanambosvoreka undine magaro rese ane basa rei. Wait, garai pasi. Gara pasi. Yes, garai pasi. Iwe gara pasi. Okay, iwe enda mumba unochinja hembe dzandakakutengesa. Handitika. Sare pabisi. As for you, iwewe na Kisha, handiti ndokumbira kuti muchienda ndokushandisawo front nebedroom nespare, handiti ndoda dining bedroom nespare ndozvandakushandisa from today onwards. And this lady ndiachava landlord wenyu, not inini. You have no choice. Ndo mamirira akatoita situation.
so beautiful. Huh? Okay, anyway, guys. Dokumbira nemoyo unoda. This is your new landlord. You do respect. Dokumbira kuti muchite pawo dining. Moshifta zvinhu dining because zvinhu zvekutouya izvezvi. Zvekupinda mudining. Ndisiso wako. Ndokumbira ungondiregerwa pane zvandiri kutadzira. Basa soka isisi. Oh, nice. Sorry, pane zvandakaita. Noni waitondifurira. Waindifura ndidzinge munino wangu yo. Uchizvita munhu mukuru wepana. It's Wakuenda okay. wega It's okay, guys. I'm saying, ndokudo dining bedroom nespain. Ndozvatichange takushandisa. Iwo kwenda kucottage. Starting from today, Mike. And it. Saka ndokumbirawo kuti muchiita zvatataura. Mai manje rori riri kusvika. Tobva taofloada zvinhu. Mudziyo wemumba. Saka ndokupaiwo almost 30 minutes kuti muclear dining space again. And it tinoita zvatataura. And tinoita zvatataura. Tinosane munino wangu. Mese muri kuenda kunogadzira zvatataura tichizviitika. Endai munogadzira zvatataura tinogadzira.